muri Zimbabwe yaone zvakuitika kunyika yeZambia. So amuziva kuti aiwa maZimbabweans ari kuprotesta, maZimbabweans emuZambia, maZimbabweans ari kushanda kuSouth Africa nemasurrounding countries ava vari kudemonstrate vachiti no to SADC chairmanship nono kuma 2023 fraud elections. Sari bina mashoko kana zvandauya ndakakubakira terai panapa ndibva subscribe like kuti na on the bell icon. Zvamuri kuona mapictures tikuona kuti aiwa SADC iri kutoona chimoto, people they are protesting. Tikuona vanhu vabata maplacards akanzi we demand fresh elections, demand for reversal of SADC chairmanship, put SADC's young report on the agenda, SADC save Zimbabwe. Vanhu vari kupa mapetitions avo, vamwe vari vachiti Zimbabweans say no to SADC chairmanship, SADC follow through on Siom report. Tona munhu anomaposta mapictures anyora achiti Zimbabweans from South Africa, Botswana, Namibia and Zambia gathered at the SADC summit in Lusaka to demand fresh elections and also reversal of chairmanship of SADC to Zimbabwe. A petition was handed in. Sando zvatiri kuona kuti ndo zvandakuvigira muzora nhasi zvatati for the meantime vagere munyika yeZimbabwe zvamuziva panapa tokupa updates chese chinenge changopinda aiwa muri yeZimbabwe nokuti pane ma-allegations kana mavidhio mamwe enhema ari kufamba achitenderedzwa. Pane mamwe abuda pa ZANU-PF Patriots akudhara achinzi aiwa maZimbabweans ari kutandaniswa kuZambia iwo manyepo. Muri yeZimbabwe ndo zvandati ndombokuupdate ipinda comment section medu mutize mafungiro enyu muri kudi pamusoro aiwa pamaprotest ari kuitwa nevamwe venyu maZimbabwe. Pinda comment section medu sauno subscribe kulike channel on the bell icon.